No guys, this is enough. We must do something. Ehezve, ndonyaya yacho kandiri kutora nezvaiyoyo kudhara katakanoitiswa naKuleman. Ndakakuudzai guys, right now my Australian visa has been cancelled ipapapa. Ndakadzoka, I'm sentless, ende kwese kwandiri kufambaka munhu ari kungobatwa ndivo mukoma, saka kwave kunyeberwa sterekere. No man. Haa, hazviko zviya zviya. Ini ndakatozongoona senior vachichinjanisa mota up and down, up and down, isu tichirova netsokorora, waiziya. Haa, hazviko izvozvozvo. Apo kamutungamiriri wacho anodada zvisingaiti, anotokutuma kakunotenga peturu yemita ka, uchienda futi netsoka, asingakupe kana sendi, waiziya. Haa varume, zvika zvezvamutaura kaizvi, aiwa, ichokwadi. Mwana womukoma wangu ka akaromba. We must upfront him ka kuti ataure chi nyaya dzake. Inini ka is not make sure kuti akaromba here or akapiwa zvimutoro zvake chi kumasuo kake kokoko. Apa kapa chokwadi chechikutika mukomana kayo akabata bata chete. Ha, something must be done guys. Hande ikokoko tinovabvunza ka. Toda kuti vatitaurire zvavakaita kuti munhu wese aite puwa kungobudirira ivo chete. Ehezve, zveshuwa, handei ikoko ka. Asi kana tichinge tasvika ikoko, motondibata kaKulemani, because akatadza kutaura ka, ndinotomuvhunga nemaglata akanovira uko, maiziya. Aiwa, calm down muzukuru ka, tozvigadzirisa zvinyaya diki diki. Munhu kandomudzidzisa gwara remusangano, ndongomupa one mbama yechigosha mazizo, one strip of roasted owls, aubata anotaura mhosva dzake dzese. Haa, because masini ese ari pasi karastaman, hapana kana one muzukuru ari kutombondidaka. Ndakatembenge ndawana one kamuzukuru last week wandakange ndanyundura kuchibhawa chekanzuru chiye chiye, ndakabva ndaenda naye kumagraundi kuye kuye. Oh my Australian God, what is this now? Inzwai munzwe kaKuleman. Ndadipai muchigraundi muye nemuzukuru, ndobva ndamuti muromo, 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 ndobva abva andiswededza padhuze, ndobva anditi hangaiwa. From nowhere pakangosvika karimwe mafia, Kulemani, ndobva randinongedzera banga kudai nekudai so, ndobva ratondinyundura bundu rese. Haa Kulemani, vari kutiroya mhani. Iwe nyarara, wanzwaka? You second hand, shut up, shut up. Handitika pana pakatotaura zvekuti life yakaoma, hapana kana cheuviri. Handina kana mari kuti tenge chiskindo zvayo izvosoka. Andawo yangu yamaresi maresi, taraoneka ipapa paka maijumba pachi vekuti 12 maira kuchimuko changu chaya chiya, ndato nechi mwedzi usesana kuchimbochiona kana mbochiitira something. Haa baba munini, nemiwo futi munhu mukuru makutaurawo zvisina brain. Mungachemewo mari dzechihure idzi. Ngatironge kuti toita sei namukoma vari kutishayisa mufaro ava. Ndiye munhu ari kutisungira lucky mulife iyeyeye. Today I want to tell him nyaya dzavo dzese, akangoramba chete. Ya, ngatigarei tatibviririkana makuru wani. Ko Kulemana, hamuna dhombere ndimbotenga one mogo apo? Take this dollar, useless second hand. Hareruya, amen. Muzita rako Baba, neremwanakomana, neremweya mutsvene, amen. Right, tauya panapa kai mwana wamukoma Tok, hatina zuva rese panapa. Kulemani, taurai nesuka, mukaita zvekutamba nesuka. E, garai apa, garai apa. Ha, ndine lucky vakomana he, kuti ndichimuka so ndobva ndawana vanhu vese vandikufunga nemwoyo wangu wese so he, vanhu vandinofarira vese vari pamwe chete. E, rege mwana wamai vangu. Ah, baba munini makarwa. Ha, munin'ina wababa vangu chaiye chaiye anova ndiye chete achiri kurarama. E, chikombera he, chikombera chembanje mbanje chete, mwana wanzvadzi yangu. Muri sei kune varume? Mukoma, we are not here for games, manzwaka? E, chikombera, vataurire. Right. E, Kulemani, dhabhurai. E, usati watanga kutaura kachikombera, watouya ndichitokufunga mwana wehanzvadzi yangu ka. Ndatofumira kutaunduko ka, ndikatonotenga pasuru yako ndichiti kana wasvika ka ndibva ndatongokutambidza. Ukatarisa mufiriji umo kau wakatovhura, mune magaka mambisha arimo imomo. Icho. Haa Kulemani, haikona kutaura zvinhu zvakadaro kaimimi. Musade kuda kundifadza nenhema kaKulemani. Haa, ndakatanga kunyeba rinhiwo futi? Serious, tarisa, arimo makatopekwa kane maonyenzi nemadomasi nemagaka mambishika. E, ndatotenga futi nekagrill kanyama kenguruve karimo futi. Then I think mune four mabhaye poloni andakakutengera arimo futi imomo. Okay, izvo zvemapoloni zvamuri kutaura izvo kaizvo hazvinei nezvatafambira panapa, manzwaka? Hatisi kana kutombogara panapa. Listen mukoma. No, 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 Kulemani, regi. Siyai kaKulemani vapedze kutaura katozoti gagaga. Seiko imi muchizhandukira masini imimi? Haa, poroni kudhara ndakanoidya, boys. E, bamunini makarwa, mabva nepiko? Ha, ndiri ndiko pandaitokufungai mudhara, ndikatoti haa, mudhara havasi kubatika mazuva ano ka, saka ndakatongoti pandinodzika kumusha ka ndipo pandaizokuigirei pasuru yenyu ka 1 zvi. Ah, pasuru yangu akumana. Ehe, ha, ndine matroza ndakatenga ka arimo mumba umo komo, mabrandwood aya amaipfeka ka muchiri kuJubek uko, iyoyo iquality chaiyo ka. Then ndikazofunga ka ndikati, ha, baba munini mazuva ano muchiri umo mukomo. Haa vanogona kungokuwara nenzara ka. Saka ndakatoisawo ka 500 us ka kandaiti pandinouya kumusha ikokokoka ndobva ndangokusiyirai. Saka apa kapa zvabva zvatogona magara mauya kunoka. Regai ndibva ndatongotora mari yacho ndikupei. E kule mane wemusangano mobva matongondisoterawo ka yemogo plus muzukuru ka. Haa don't worry zvako chikombera. Ndine 200 yako ka irimo mumba umu ka umu. Rega ndigokutorera ndigokupaka. E manga muchida kutaura something pamasvika pano ka. Manga muruda kuti kudii zviya paya? Oho haa ngatingosiyanei nayo ka iyoyo tozoiona hedu time time ka. Ko hapana hapo yakanyanya ka kule man. Aiwa haa ngatingogarai tapedza ka nyaya dzachona. Eh mzukuru wangu ka you see eh this second hand ka she went to Australia she make money she sell her soul to the devil now tese ka hatichabudire nekuda kwake yeyu so apa kapa taita kudhonza kuti tive naye panapa ka bhoza hatina dombomunamatira dhimoni rake riende. Asi kule mani rege makakwana here mimi imbonyatsondiudzai mungajoine chiluminati mimi tarisai mone chaakutitisa hurombe dzinza rese kule mani sibinechi ka vakatopona because muposta anga maiziya ndochii chakadaro ichocho chinenge ngozi ye Haa nhaimi varume imi ndozvatafambira panapa here izvozvozvo mukwane manzwa ka e mukoma imimi ka ndimi muri kuroya imimi tatouya panapa kuzokukonfrontai nevarume ava A ndichiroya ani inini? Nhai chikombera ndizvo here muzukuru wangu? Haa imimi kuroya kudhara ikoko ndochii chakadaro ichocho chinenge ngozi kufkafa kufa kana kufenda ava kule mani havaroyekawa imimi kule mani rege ka ndimi vechiluminati imimi nyaya dzenyu tinadzo takadziisa mufiriji maiziya. Haa nhaiwe. He is right iwe rege ka ndiwe wapedza hama you are fucking wizard uri tororo iwe wanetsa neuroyi. Haya zvakaoma unozviitireko nhaiwa thanks mwana wamai vangu wadii wanga watsvaga jesu nguva ichipo. Imimi mukoma mukwane manzwa ka manje inini handiitirwe nonsense yese iyoyoyo ndiri kuda kuenda kwaprofeti ka muchaona moto ndongonoita go back to send. Hakuna izvozvozvo sibhineji ka e mwana wablazi wangu ka wotozombonetsa vachi e kuhotel ka ndimbonodyawo chikafu chinonaka ava ka bande neshungu yekutombodyawo makitchen utensils. Haa rubbish dzevanhu muchafa muchidya nhoko dzezvironda nekuda kwenyu zvinhu you are very stupid muri mazi guganvosta evanhu iwe chikombera You deserve all of this nekuti hauna njere unongofunga kudya chete uri benyu mundiro iwe. Ii siyanai neni kakulemani reg mhosva yangu ndeyekuti ndapirwe maporoni nakulemani sibenechi here haa siyanai neni kulemani hazviko izvi. Moroi moroi wanhumi makasimba chere ee ndauwe wariseko wapwere onai muwanhumi aiwa inotiriyo isu tondoitawo mutowa wena kumwe kunyoro kumwe kukukutu kumwe kunobungiwa huni kumwe kunogumiwa urimbo hodosi kumwe kuchena kumwe kutema asi chadosa chibodzi kuri seyo kumabasa yonai wanhumi kwedu unoti kundochema nosapoti yenyu wanhumi ndiri kukumbiritsa vanhumi mupote muchisheya ka mumavhidhiyo eduya aoniwo nevanhu vakawanditsa saka kana muchindiditsa semadiri andinokuitai nayo vanhumi ndokumbirawo kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona mosheya kamunai maadvhetiyo maadvhetiyo ndokumbira musajambe bamaadvheti warungu ndoipo ini nochikombera tinoboya mari yokotengera vazukuru tinonaka kana muri wekuyoutube kawanhumi ndokumbiritsa musubscribe kamu tiite wazhinji tiite kana miriyoni takawanda hatizove vamafrogo wanhu kumaarea awo ya ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuki vanhu baini mazuva ano hapana munhu yendichambotuka baini ya ndizvozvo.